Come to SMTV. Yapindi yotapisa kafumane. Ya live and direct. If you're streaming me. Yes, sir. This is Scotland Mavira winner. We are drawing. Now from drawing, we are winning. I know I need to go. I'm a Hura. I support a team for beating the 7 million team. And others. Support others. Why is you? Well better. Hey, maona seko matambiro team yenyu nhasi. Ndizvo mamuchitarisira here. Hamna kutamba tachitamba ka. But kumberi uku hatu kushuta mablink. Chichi kunetsa. Vana vanongaveswa mari mumasokisi here kana vanongaita seka. But haitoita mari zauti zvokusora vanhu vachitova vachiita romance dzisina basa kedzi. Haite tisingadzivi. Isitongoda bhora mugate. Machopa angoona munhu wani mukana. Nyoro takatoisa. Vamwe vakuchema nakochi mukuti kudini hanzi maplanyo anyanya zvemacoaching tactics handizvo zviketi kuti vanoita seka but itongoda kungohwina bedzi maplanyo atambi asi atamba vamwe vakuti akutadza kumisa zvimiti arikumisa but vapana havasi kugohweza Scotland were just unfortunate but otherwise but scoreline mamuchitarisira yakaitarisira taitarisira win ona wakati okay because nyika yese yakafa nyika yese chero masapota mamwe Scotland nyika yese yakafa. Thank you Makombe. It's very sad. Okay. But team choice support a team good. Team that always support us. Team we not over. There's not taking us. Okay. We're not disappointed in the change. Team you going to team you not go now. That marks support Scotland, man support you. That's not support local football. Okay. So you share with Scotland, especially if someone is Dynamo. No, talking about age. They're around. They're not support local football. They play hard. They play. They have time to make teams there. They are the CNA. They are the money to do that. Because of the team, we support them. Alright, age generation gap. Generation gap. Gap Lora, ladies, just talk to one who dominator. Let's Scotland. Sema zero akaita Scotland azera roisa kuti nhasi matambira yanga ichita nhasi akufadzere ndoskola inangochitarisira matambira yanga ichita nhasi ka atopfuura kundifadza anachitarisira zvizirizo ndatoona ndipo changotambo zvino zvekuti ndowana hope kabata apa ndatozo Scotland chacho ndibolo wangu ndiye Scotland uchi baba manyaze Scotland aiwa uchi inopedza Dynamo zausapre Jimbare support Dynamo Dynamo Jimbare chembere support chembere asimaonera amaita bhora chichi kuleka paDynamo timu hombembo va timu yenyika munoona pazvinotisiyane vanhu veDynamo vanotambura stadium vanonyanya kufunga nhamo dzavo dzavanenge dzekumba kwavo but Scotland yakabhalanza kwese wazoona saka inorova bhora izati ichitoda kutohwina mukombe saka Scotland uchi pamberi neScotland yavo Scotland bhora baba Scott Judo Daraka. Achawende kuya kubhora shora mazero atikuona. Taneta nawo mazero. Kana zvichita naye mabraya atoenda. Taneta. Saka mukuti ndikoche here. Vese vakadhakwa vese. Kubva kune kutanga kune kupedzera taneta namazero. Ngati draw right 1-1. 2-2. Kwenda kushandza kugwesa kana 1 bhora. Zvakuti bhora zvanyanya mba. Asi masetero aitwa timu yenyu nhasi yakamira sema. Tarwadzira pana gwenya akafanira kutanga ari namba 66. Wamisa panzi. Vautorera mwana vakutisira mukati. Timu ngaise pana gwenya ngadzore paringi. Handiti. Bhora rinofamba. Chete. Maona seko mutambo weDimbare. Yeah, we played very well. We played big pass, but I still test very good to feel. I do win. Maratamba bora but mistakes are waiting. Yeah. Scoreline ite ndiye mamuchitarisira mamuchiudza kuti ngabuda use. Draw was fair result. Ndambotaura nevamwe mukati umo wanga uchiti mabhulanyo ngaende imozvonawo sei? Ice good problem. Yeah, coach.
Anditi? Yeah. Aiwa, tinotenda mukoma. Okay. Scotland ngaira mekana aisimbize pamhora asi kumeruka akaita seremoipasha pageti chechitapedzi yangu yadyiwa ndeyedu timbare tofa nayo. Next time mungopedza hatina nyaya taenda ndova kutenda nekuona basa kwaita Scotland kuti yakwanisa kudya timbare mufaro timbare adyike sebaziro angu adyike muno murufaro asi Scott yakwanisa kuita wini saka ndinova kutenda isusu tongoda kutenda ndara Scott wacho Scott saukwani ndiye muridzi weBetter Brands isusu tine Simba Bora but Simba Bora neScotland chinhu chi1 nokuti yese Better Brands asi tongoda kungotenda nezvaitika but next weekend tine Scotland muno isusu weSimba Bora tira kuirova Scotland toirovesa togogodza saka mashoko ataura akanaka zikaite bhora rakunakidza muZimbabwe because tirikuona vanhu vava neuwandu hwavo vasapota bhora saka ndiri kuti vanhu funika vava neuwandu hwavo vasapota futi Simba Bora saScotland saka chinhu 1 chaoneka panosangana zega zega asi mumwe munhu 1 ndianona ndenapasi nderi mwana wamai koti nhamboita zvimwe umbonozvikotsa kana panhu chidike magiriri 7 kuchikoro Makada umwe coach. Tada umwe coach ana basa. Kudyisa makoni. I would like to say it was a very good game of football, considering that we are always losing and we are failing to maintain the winning streak. So I can say it was a very good game of football. We win some, we draw some, but I think the very big problem with our coaches is changing the team. We need to focus mostly on building the one team mostly, and putting the Nyawas and Madera in the those are the teams that can bring something out of nothing with their individual brilliance. So we need to see them featuring on the upcoming games. I always say Timbare DMW. Mukorana sei game ngoma? Aiwa bora dzana mosi mutamba. Ndokuti dai kunzi team yagara rongo zvemakore 2 years achiri chanetsa. Nhasi varasika papi semaonera maita. Ndozvo zvinoonetso kuti pasina kumotivate kuma players ka pasina mari vanonetsa so. Vanenge vane mari maplayers achipiwa mari achita seatino ukem. Kuti achibva kumba chinotamba bhora. Asi pasikola iripo apa makamutasira yakaita sei? Since my players are motivated. Skola ini anonyazobuda zvakanaka. Mina ndimboona parinopera. Ndowona udress. Ndowona udress. Kasana maminutes mangani. Yanga riseiko game renyu nhasi? Ndikuona mune mufaro chaizvo Maroa Timbare pahome. Yes. Nhasi tikufara sere. Scotland tapinda. Achichadzokuma shure. Hamujadzokeri mashure. Tichara pascoreline 1-0 ndiye mamuchitarisire kana maida choirowa dzakawanda. Takatoita prediction iyoyo. Okay. Saka maita mari ke. Maona sei mutambo wetimu yenyu nhasi? Yatamba but yawasta machances akawandisa zoti taifana kunge tawina. Scotland inotamba but abayatadza because Scotland haina Timbare haina mechi pamiti ndo yanga ifana kugadzira. Mamwe yonga wachimboti coach wanga wachichema na coach iwo nozvona wose. Coach chatadza kuseta zvitori izvo. Atadzamisa mini. Because pana vamwe vanga vasingatambi vanga vachitoona. But then keeper futi hangaisa nematurity umufana achiri coach kana irritate. Alright, aiwa tinotenda mukoma. Ndikogona kutaura Zimbabwe. Zvakutoda Bora kuti wadzisa. ini ndakataura zvakawandisa about imagine ona techiti isusu Nyawa ndiye best player yedu.
ndiye munhu atotemba naye, ndiye munhu atoimba naye even last year, ndiye munhu nyawo ashandi nyawo wonaka nyawo wacho tomona ari pabenchi toona achiisa mablanyo team haina mari toziva but unoziva kakupa example Highlanders haina munhu yakatenga but iri kurova bhora yakanhongerera maplayers tozive munhu ona jalamusi yakasimba wakanotesa first half Scotland yamhangiswa tikapere tikatoombera kati timu iri kuuya zvakaipa but second half pasongouya kahari timu ina coach samuti mablanyo ngaende mari wetane mhosva dzake but mablanyo haasi coach ngaende mablanyo ndikochi wakati ngavo itimu yehomwe yamana vatofana kutenga mastrikers kuti isusu Dibale toda nemoyo Dibale ndiye moyo Dibale ndiye moyo azive dominate first half dominate but atina mastrikers atinotenga maplayers this year atinotenga maplayers chatikuda isusu tida maplayers coach yetu togona ngomuti anga aendenga ari kutamba but atina masenior players variko kawanda vanadiro nyenyesa vatoenda atina quantity players bora ngatimwe time tokona time tuna quantity players takupa 2 games afana kuonera but Shadrack Nyawo afana kugara pansi anafana kuonera. Thank you for donation. Big up to SMTV. Yapindi yotapisa kafumane ya live and direct. If you're streaming yes I this is Scotland Mavira winner. We are drawing now from drawing we are winning. For beating 7 million team.